zvinobuda pachena kuti the ruling party temperatures are rising after mutungamiri wenyika Masodanzo Mnangagwa first of all vanozikana kunzi he did not attend the UN meeting panguva ine inobuda kumatensions ari kuitika the ruling party nekutyira business allies ake. Yesterday people vakanzwa kuti mutungamiri wenyika is dashed for the inauguration ceremony kuMalawi, but chitiko chakashamisa ndechekuti mutungamiri wenyika haana kana kumbotora mahours ariko anga atodzoka munyika yeZimbabwe. Don't subscribe or like on the bell icon. Panapa TP na BBC vanodanyira chiti as political temperatures are rising in ZANU-PF. Today VP Chiwenga was the acting president for less than 5 hours. ED landed in Harare 3 hours ago after attending the inauguration of Peter Mutharika of Malawi. Following the rumors that Chiwenga ordered Minister of State Security to arrest Chivayo and others for financial crimes, Swigananda are now part of ED's delegation team in every foreign trip. Ndomasvika kubuda panguva ine mapictures akatendera muchiona Wycliffe Chivayo avo variko vane mutungamiri wenyika. Zvinonyatsobuda pachena kuti Swigananda panguva ine kana mutungamiri wenyika aiwa kana achinge asimo munyika yeZimbabwe havatofili safe, vangatotiza vozodzoka mutungamiri wenyika adzoka. Zvinhu zvinonyatsoratidza kuti these people they are suspicious. These people they really know kuti they are funneling state funds. They really know what they are doing it is illegal and what they are pushing is unconstitutional. Mashoko arinyatsobuda pachena arinyatsokuonekwa kunzi temperatures ari mu the ruling party ZANU-PF nematensions panguva ino hazvisina kumira zvakanaka. On the ruling party ZANU-PF factional fights aripo between the president and his deputy aunyatsoratidza kuti akusvika malevels aiwa ari unprecedented. Malevels anyatsokuonekwa kunzi kunyange nevanhu panguva ine vangoteregei mabhuru achingotungana. Isusu mhuru zvedu uko kwatichasvikiri tinozongonosapota anenge ari victorious. Imbotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chitiko chinyatsoratidza kuti munyika yeZimbabwe kunyange opposition yakafa but the opposition from within it is risen. Pena comment section medu mudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musakanganwa kusubscribe or like chiri on the bell icon.